Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So there's been a trending story that I've seen in my streets that I have observed, and today we are talking about the Capetown crew. Nasikutora about crew reku Capetown, how they are engaging, how they are having parties, how they are varku engage a lot, and we see kuti Kim and Tanaka, Taiti, those Capetown couples are having a good time vachiengaja vese. So people came with vanhu vakauya nekutaura kwavo nemaonero avo. People are saying kuti hanzi kana kangoma koririsa kanenge kakuda kupaduka. Vamwe vakati too much friendship is going to wreck the ship. Friendship yawandisa kuCapetown pamacreators zvekuti zvichapedzisira zvakukonzesa nyonga. So ini ndauya nepfungwa dzandinadzo dzakawanda dzandakaanalyze ndikaona masweet. Why? Because people are saying kuti hanzi they are having too much company around each other. Panana Shelton, Panana Kim and Tanaka, there is Taiti and Kiki. There is also these other couples that I didn't mention names. I'm here to talk about the big names. So people are saying kuti pachapedzisira paita kutaura pakati pavo, but I don't see it that way. On a greater extent, I don't see it that way. When you are creating content, you need people around you. For you to create content, you need people around you, not vanhu around you, because you don't know it all. When you need people around you, I mean kuti unodo vanhu vanenge vachipota vachikudzawo ma-ideas here and there kuti inini ku-content creation ndikudai ku-content creation ndikudai. And also those people are also part of the content, as you guys would love to watch mkaona Kiki na Taiti vana Kim and Tanaka, you are happy. If you see Ryan Suva na Kim and Tanaka, you are happy. So achisi chinhu chakashata chekuti ma-content creators edu apote achi-engage, vapote vachinge vari pamwe chete. I don't see any negativity unless if there are toxic people around those people which you are engaging with. Mazvona, because you have to know your boundaries when you're around people, because vanhu tine characteristics akasiyana. Saka if you are good at kudzidza vanhu, I wouldn't see pane problem zvangu, because you are only there to meet for business. Murikuita zvinhu zvebusiness, you are not doing friendship chichichi. But if it gets deep, friendship nemunhu wawaengage naye as content creators, there are those people wekuti they grow up and become family. Vanopedzera vatoita family, vatone bond rakanaka. You'd want to learn that person muchidzidzana muchizivana, and also uzoti pamwe wangu ndamukanganisira, pamwe wangu ndamutsamwisa chichichi, motodzidzana motozivana. You can become family from this Facebook, from YouTube, from any platform. I don't see anything wrong. But the issue comes when people on social media, ma comments, isusu ndisu tinoita kuti zvinhu zvispake, tisi tinospaka, tinokonzeresa kusanzwanana. I honestly feel like tisu futi takakonzeresa ka-tension between Nyati na Taiti because of our comments. Because zvimwe zvinhu zvacho zvataikomenta taipedzisira takutange Kiki and Taiti are entirely wrong. Nyati na Nyati ndo vari pa 100% correct. Yes, it's hard to admit, but tisu takanyanyokonzeresa tension because we would have addressed the issues neimwe nzira takazama takagona kutsura. So tinoita kuti hotspot yedu isusu yema-anger issues yedu, yema-emotions yedu ipesanise ma-content creators edu. Saka ipapo manje through ma-comments wayo pakaita any of the content creators vanokecha ma-feelings, ndo panotanga kusanzwanana kwevanhu. Vamwe vakuburitsa nyaya dzekumashure, vamwe vakunetsana, vamwe havachanzwanani. Saka let's just be happy that these couples are meeting. Let's just be happy that they're having a good time, because who wouldn't want a good time? Ini ndikatotarisa ndichitoscroll pa YouTube, ndichitoscroll pa Facebook, I'll be like, I wish I was there too, because I love to be happy. You
should love to be happy also. Hakuna munhu asingadofara. Uchitotoziva unotowisha kuti dai ndiripo. But chinhu chakashata jealous, godo rekungoshwira zvinhu zvakashata. I also read this comment yekuti anzima black party ari weird. Hey, these people hate chazonzwa kuti kuromba and stuff. And idzodzo pfungwa idzodzo, I think people should decolonize their minds. Ifungwa dzevanhu ava chiri kumashure, guys. Ifungwa dzevanhu kuti chiri kumashure, because people do horse parties. Wotosarudza theme yecolor yauri kuda. If it's black, it's black. If it's pink, it's pink. Saka hapana need yekuti titange kuti ma all black party chichichi muchida kuhotspot chete kuti paite tunyaya. We all know you Zimbabweans, you want stories, tinoda nyaya, but sometimes let's just be happy when things are going well for others. Let's just be there to clap hands for them. Kana usina chekukomenta, usina chekutaura, wosiya zvakadaro, pane kuti uvepo pakukonzeresa nyonga pakati pevanhu, nekuti pane vachatozoenda kuma inbox yevamwe vachitaura zvinhu. We all know you maZimbabweans vachida kuhotspota chete ruvengo. But if it's God given, if it's God allowed, kana Mwari vatendera zvavo kuti mudanane munzwanane, there is no one who can come and make you guys apart. So thank you so much guys for watching. You guys from Capetown, you are really enjoying life, and Capetown enjoy. Isusu tisiri kuenjoy, tisiri kunakirwa guys. Tisu tikutosarira macontent creators ekuZimbabwe, tikutosarira tikufana kunge tichitobatana tichito enjoy life sezvari kuita. Thank you so much for watching. Bye.